chichakaitika zvakaitika pamusha yangu inini yerepu ndakanga ndiri kumusha kwa Mchembero Karoyi ndofunga ndakabva ku 2-3 muna September musi wa 3 September ndabva ku musi wa 3 September ndichienda kumusha kugokwe ndiko kaparikira mosha saka ndakabva ndanosangana nemusikana wandaidanana naye tichitofamba pepa ndofunga ndakamukira makuseni kuma past 6 dzamakuseni ndipo ndakasangana nemusikana wandaidanana naye enzi Panashe saka ndasangana nemusikana enzi Panashe takabva tatanga kudi tofamba nitomperekedza kwaaienda saka inini manje ndavenda totumwawo nababa vekundibereka kuti ndinotsvaka mombe ndinekwa taida kuenda kodhonza matanda aya ekugadzira majoko saka ndakabva ndanosangana nemusikana ndipo pandakanodhileya musikana wandaidanana naye saka ndanodhileya musikana wandaidanana naye musikana aida kuenda kuchikoro inini ndaida kuenda kwandandatumwa nabereki saka musikana ndofunga takasvika kuma past 11 asati adzokera kumba tiri kusangana paSly Media TV patiri kukunzirai chirongwa chatinokunzirai masvondo ega chirongwa chinonzi Home Away from Home chirongwa chatinosangana nehama dziri muusungwa vachititaurira zvidzidzo zvavari kudzidza kubva nguva yavakapinda imomo nekuda kwokuti Zimbabwe Prisons and Correctional Services vakaona kuti hazvigone kuti munhu kana achinge apinda mujeri adzokere asina kosi yaanenge aita nekuti vakaongorora zvakagarirwa pasi zvikaonekwa kuti vanhu vazhinji vari kupinzwa nekuda kwekushaya kana kuti kwenhamo dzavanenge vachisangana nadzo mukati meupenyu hwavo asi nyaya dzinowanikwa munomu inyaya dzinenge dzakasiyana siyana asi zhinji dzacho ndozvadziri kuita asi munhu wese anenge apinda muprison anopiwa mukana wekuti asarudze pane macourses anoitwa pano paWawa Prison panova ndo patiri nasu uno uyu paWawa Prison pane masections maviri sekunziya kwandiri kuita pane Wawa Medium poita Wawa Young Offenders. Young Offenders vana vanenge vachiri pamakore anenge achiri pasi semukomana ndoda kutaura naye pana panonzi Nyaradzwa Maradze ane makore 18 ekuberekwa akapinda muno nekuda kwemhosva yerepo yakaparika ari kugokwe kunove ndo kumusha kwaakaberekerwa nhasi uno toda kuti tikurukure tinzwe kuti muno muprison ndeipi kosi yaakasarudza kuti aite uye sei akaona kuti ndo yakamufanira asina kusarudza mamwe makosi ari kuitwa mukati menzvimbo ino yeprison. Regai nditore mukana uno wekuchingamidza Tanyaradzwa muchirongwa. Tanyaradzwa wakasimba here? Ai ndakasimba. Aiwa tiri right 18 years munhu chachigondora nditi ndichiri mwanana ndichiri mwanana gara wakatarisa wakaita unongocheuka kudai tichitaura tesa right kugoko unobva nechekupewo kwane Mbudziya uko neMbudziya neMbudziya nemangwe zvakasiyana sei hapana mbonyanya siyana padhuze ini ndaimbobva kwane mangwe alright ndaimbobva alright maimbobva alright azotenda muno muri kuita course yewelding chokwadi handiti wambosvika uri kumba here ndanisati ndanisati watozitangira wauya muno sei wakasarudza izvo mune makosi akawanda munoitwa motor mechanics auto refrigeration iwo sei wakada welding ndo zvinhu zvandakaona zvinenge zvakandisunungukira uyezve ndo zvinhu zvandakaona kuti ndikadzidza ndinogona kuti kasire kuzvibata alright okay saka izvinezvi wachipinda muno wakapinda nenyaya yerap handitika ukapuwa 5 years wane nguva yakadi yezvinezvi utori muprison so far ndikukwanisa gore muna October musi wa 3 alright saka pakosi yewelding toti wambofamba handiti so far ndava ne3 months wava ne3 months yes. Right pa3 months ipapa pandiri kuuya mazuva ese kuchikoro wabata chii so far zvinhu zvandabata welding ndabata zvinhu zvakati siyanei ndabata kuti pangave pane chabudawo mukati menzvimbo yeruwaniko ngave ndikapiwa zvinhu zvekunzi gadzira chakati gadzira mawindo gadzira madoo ndinova munhu anokwanisa kunozvigadzira ndingave munhu futi zvekare asi chinhu chinozonetsa manje chinhu chekuti pangave pati chabudawo mukati menzvimbo inoyi togona kushayiwa zvinhu zvekunoshandisa tasvika ikoko toda kumbonzwa kuti pane zvawabata apa
zvawakanga usati waziva kubva day 1 pawakatanga kuti iye zvino wakutogona kubatanidza square yewindow here chokwadi zvakanzi chii chaunoita kuti uzobuda nesquare yewindow tisingataura kuti ndere patoilet ndere pakitchen ndere pabedroom right kana iwewe uchibatanidza simbi dziya mune iyo inonzi square chai inoiswa pasimbi dziya kana ida kubatanidza inenge yakaita like ka triangle so saka iwewe unoisa simbi square yayo inonangana nemakona esimbi dzaunenge uchida unobatanidza pamawindo then kana wabatanidza unobva waita zviya zvekutaka unami unozonama kana wapedza kutaka simbi dzako sei vachiti haunami chavanoitira paipai vanogona kuti iwewe kana wanama unogona kuzokanganisa uzotanga futi kuda kucheka saka simbi yanozovhurika ziburi ndo secret iripo panyaya yekutaka saka kana wataka manje kana wakuzonama unenge wakungonanga kunama uchiti zvekutaka unenge wapedza asi kausquare kaya ndo kanomaintaineka sei kasquare kaya ndo kanenge kachiburisa straight yewindo rako raunenge uchigadzira iwewe kuti irambe iri right angle masides ese ari 4 okay saka zvimwe zvinhu zvaunoshandisa pakutaka ipapo chii chaunoshandisa zvinonzi isusu kahatiziye isusu tongoziva kuona kutovhura window raiswa pamadziro alright kana uchitaka paipai pane marods anoshandiswa poita ndochicho anonama acho marods aya ekunamisa aya ndo atenge tichitakisa tinongopanama tinogona kunama kari kakona kadiki kuitira kuti kana uchicheka chero kacheka pavhuriki ziburi uyezve kana pavhurika ziburi kana iwe wacheka pavhurika ziburi zombe unogona kutsvaka kana kawaya kemarods aya ukatora kasando ukatswanya so pane zvimafupfu zvinobva so yosara iri waya woisa panenge pane kagepu paipai ukaipisira ipapo kagepu kaike kanodi kanovharika saka ndo zvinenge chitika saka unozoziva se pane here zvinhu zvinoita kuti uzive kuti window iri kana zvamakadzidziswa kuti pane madifferent types of mawindows handiti pane zvawatowadzidza here sofa panguva yawava muno sofa pamadifference epamawindo mazita awo akwazi sofa mazita ndo asati zvangu ndanyatsoziva ubera wakaona nediki anenge akasiyana mawindo anogadzira pane type yesimbi here inoshandiswa pakugadzira mawindo type yesimbi kana kuti unongonhonga simbi kana aiwa ungonhongi simbi chero simbi dze dzakasiyana saka mazita yesimbi ndo angogona nditi netsei but pane simbi iri apapa iyo iri nechemberi right iyo yasimbi iyo ndo zhinji dzacho dzinowanzoshandiswa pakugadzira mawindo yekuti mukati mayo inenge dzenge dzakati siyanei inenge inenge yakati kwirirei kuno kwandiri apa painenge yakadzikira saka kuno inoyayo futi yoita straight inenge yakadai so right ndo zvinenge zvakaita simbi dzatogadzirisa mawindo alright kumadhofuremu atimabata here madhofuremu sofa kubva zvandapinda muno handisati hangu ndati ndamagadzira handisati ndati ndaona hangu achigadzirwa saka zvimwe zvawaita pa3 watanga kusiyana 1 nguva yakadii uchiita 3 months pa3 months zvawabata tataura zvemawindo zvimwe zvawabata mukudzidza zvewelding ndezvechii right zvimwe zvandabata zvewelding munoitwa zvinhu zvakasiyana kunyange idzo dzimota idzi dzinokwanisa futi kuya dzichinamuwa mukati muwelding uyezve muwelding ndo mune magetsi mazhinji anoshandiswa panapa saka zvinhu zvizhinji zvinoda kunamiwa zvinenge zvichiuya muwelding panotaurwa nyaya yesafety here ipapo right paanokudzidzisana sekura nhau dzesafety shoe ngangoti kubva kumaworksuits acho aya ndo anenge achidiwa uyezve safety shoe inotenderwa uyezve ndo inodiwa sei ichidiwa safety shoe inotidzivirira muzvisimbi zvimwe zvatati tichicheka zviya kuitira kuti ukanotsika nepushi rangu iri chinoerekana changobayiwa saka safety shoe inenge yakadzivirira zvizhinji haukasiri wabayiwa nezvisimbi zvatati tichicheka ndo maworksuits aya anenge achiitira kuti idzi hembe dzedu idzi dzejere idzi patenge tichigrinda simbi paipa dzinogona kutsva saka maworksuits aya anenge akatiprotecta kuti isusu tisapisa hembe dzejere saka panyaya yesafety zvinhu zvawakanyanyobata panyaya yesafety pane magetsi pane welding pane pachisipaka pachita zvawakanyatsobata panyaya yesafety ndezvechi right safety shoe
ita zvese zvakanangana nekudzivirira kukuvara kwevanhu muworkshop. Tunhu twese twamakadzidziswa nanasekuru kana tiri muworkshop pane anonzi mado's kwozoita madon'ts kuti usadai ndezvipi izvo. Right, safety shoe. Nditaure ndichiti safety shoe. Mukati matoshandira mune tambo dzemagetsi. Saka ichi manje chinogona chakaboka pasi tambo dzemagetsi dzinenge dzisina kusungwa. Anditi kana dzinenge dzisimo mutambo yadzo imwe zirabha riye. Saka unogona kusvika pape wotsika patambo dzemagetsi idzo dzisina kusungwa obva watachanisa tambo dzemagetsi obva wadzo. Saka safety shoe manje kana ukapfeka safety shoe inokudzivirira zvakawanda chero ukatsika ina zvainodi hauna zvaunoona nekuti tambo dzemagetsi dziya dzinoshanda neropa kazhinji kacho toshanda neropa. Saka ndozvinoitika pasafety shoe. Uyezve safety shoe ngangoti pazvisimbi ndo painowanzoshanda stereki nekuti haugumburwe ine simbi kumberi. Usati wapinda muno kuchikoro wanga wagumira chii? Kuchikoro ndakagumira form 2. Chikonzero chakazoita kuti uzogumira form 2 usina kusvika form 4? Chikonzero chakaita kuti ndigumire form 2 ndisasvike form 4 yanga yava challenge yemari. Yakauya sei? Mari yanga yakushayikwa. Baba naamai varipo but mari yanga yanga yakuti ichishayikwa. Ndozvakazoita kuti ndirambe chikoro. Wakaita chekuramba? Form 2. Ndakaita chekuramba. But haiwa ndingarambe ndichikudzingirwa school fees. Wanga kunyara here nokudzingirwa. Saka chakaita kuti urambe chiwo chikoro nikitanya. Nini chinhu chakaita kuti ndirambe chikoro yanga yava nyaya yekufurirwa. Nekuti vanhu vandaitamba navo vazhinji vacho vakanga vari vakuru kwandiri uyezve vanhu vandaitamba navo vanga vakuita zviya zvemadrugs. But nini hangu ndasina kumbobvira ndaita zvemadrugs. Ndo zvimwe zvinhu zvakazoita ndikasire ndaramba chikoro. Maiti kana maramba chikoro muchazorarama sei? Ipapo ndo pandaitoona kuti ipapo ndo paitoresheka zvinji nekuti ndo pandakatozonyatsoona kuti upenyu hwakutoenda hwakutoenda mudondo. Nekuda kuti ndaramba chikoro zvinhu zvangu zvasafamba zvakanaka. Kunze kwemadrugs shamwari dzako dzimwe zvayakufurira ndezvekuti? Shamwari dzangu inini ndingati kazhinji kacho pandakaramba chikoro friend yangu yakandifurira ndingati tize tiende kubasa. Basa iri ranga riri kugayisa. Saka mamatowana basa racho? Tatatorwana but zvakazoitika manje takazoshayiwa mari yekuti tikwire tiende kubasa ikoko. Ko murungu wacho mamusingataura naye rakadi kuisira ipapo? Murungu zvakaitika murungu anga asiriwe munhu. Andingangoti anga asingagari kumusha kwake ko. Saka isu taicommunicate nevanhu vaigara kumusha but murungu wacho anga asingagari kumusha. Ndo nyaya yanga iripo. Friend yangu inini yanga yakatotaura ndo yaicommunicate inini ndasingadi. Saka mama tozimwe murito here? Taitoenda tiri vaviri. Mubatsirana mwachidira mwachisura mwachi. Ipapo manje ndo pandasingazivi kuti zvaizonofamba sei tava mberi. Wangaudza vabereki here? Vabereki ndasina. Zvaitoriwo zvemusoro wedu izvi. Pakaifanika. Saka zvinoda kuti panyaya yechikoro apa iwo waigona here chikoro? Pamwe wakatiza kana kudavanza pakuti kuchikoro kugona kana munhu uchigona ugone zvese unogona ushoma zvimwe chidi uchikonewa. Masubjects awaigona ndapi? In fact shona neagriculture. Shona neagriculture. Pane zvekurima rima ndo zvatatajairawo sekwedu kumusha. Kunorimwa kwako kana kotoni inorimwa? Ndo kwayo cheko. Kusei pawakazoya muno iwe wakazotoda welding iwe usina kuenda kugardening. Zvakauya sei? Nyaya yakazoitika apa ndakatozoona kuti zvokurima zvodi zvinhu zvinorwadza. Ndakatozoona kuti zvinhu zvekurima zvinhu zvinorwadza. Zvinhu zvinotirwadzei. Saka ndo pandakangozosarudza hwangu kuuya kushanda nemagetsi. Pamagetsi ipapo makaudzwa kuti power yemagetsi yakamira sei muworkshop nekukuvadza kwaanoita? Pane zvakambotaurika here panyaya yesafety? Ipapo hangu zvakataurika zviripo but zvakataurika zviripo shoma. Hauzoziva zvemawatirage nekusimba kwawo nekuti hatomboisiye zvinhu zvemunhu ane mamanzi mashoma. Ngataure nyaya yerep. Yakauya sei nyaya? Chii chakaitika? Zvakaitika pamuso yangu inini yerepu ndakanga ndiri kumusha kwaMuchembero Karoyi. Ndofunga ndakabva ku23 muna September. Musi wa 3 September. Ndabva musi wa 3 September ndichienda kumusha
kugokwe ndokwakaparikira mhosva. Saka ndakabva ndanosangana nemusikana wandaidanana naye. Tichitofamba paipa ndofunga ndakamukira makuseni kumapasti 6 dzamakuseni ndopa ndakasangana nemusikana wandaidanana naye ainzi Panashe. Saka ndasangana nemusikana ainzi Panashe takabva tatanga kudi tofamba nitomuperekedza kwaaienda. Saka inini manje ndave ndatotumwawo nababa vekundibereka kuti ndinotsvaka mombe. Ndine kwataida kuenda kodhonza matanda aya ekugadzira majoko. Saka ndakabva ndanosangana nemusikana ndipo ndakanodhileya musikana wandaidanana naye. Saka ndanodhileya musikana wandaidanana naye. Musikana aida kuenda kuchikoro. Inini ndaida kuenda kwanda ndatumwa nabereki. Saka musikana ndofunga takasvika kumapasti 11 asati adzokera kumba. Past 11 zenguwe dzamakuseni. Alright. Asa aenda kuchikoro ka? Iye aida kuenda kuchikoro. Kuchikoro haana kusvika kumba hako? Kuchikoro haana kutozoenda. Iye anga atumwa kuti azodzoka kwaanga atumwa azoenda kuchikoro. Alright, ndazopabata manje. Saka manje zvakazonoitika manje ndofunga kumapasti 11 ndakatogara nemwana wavanhu ndopa ndakazowanikidzwa nemwana wavanhu neumwewo munhu wekusaidhi kwaaienda. Saka inini handakona kuti munhu uya akatidi ationa. Patova paya pandinocheuka ndopa ndinoona munhu aritori bhizi rekutora mafoto atotora chiri chivhidhiyo zvese zvataiita ipapo. Ndobva atiudza kuti iwewo wanyura. Ndopa ndakatobva paya ndichitoenda kumba. Ndokubva ndanosvika pamba ndobva ndanosunga mombe dzangu dziya idzi ndopa ndakapesana nemusikana. Saka pandakapesana nemusikana anozoenda kwaanga atumwa ndobva anodzokera kumba. Ndopa akasvika ndobva audza vabereki vake. Bonde rakaitika ira? Zvakanoitika pabonde ndofunga ndakanoti ndakuda kunopesana nemusikana. Ndofunga musikana ndakanomuti ini ndakuda kuenda. Musikana ndobva anonipa kisi. Ndobva ndatomuti iwe chidi chienda kwauri kuenda pasina kutomboitika zvebonde. But musikana akanoti afamba pano nepadhoo akabva anudza kuti aiwa hauna zvawaita. Ndopa ndakamudana ndikati aiwa chidzoka kuno kana kuti iwo handina zvandaita. Ndopa ndakazonowata nemusikana. Mama wirirana zvei? Tatawirirana. Anga nemakore mangani? Musikana anga ne15 years. Anga ne15 years. Saka inyaya yeUnder age kai? Yakaitika ipapa. Alright. Iyoyo tinoisira ipapo tinodzisira kuna nasekuru. Asi pane dzidziso yawakazowana wauya muno mandiri? Ichokwadi. Nenyaya yemhosva yawakapara? Ichokwadi. Pana sekuru vakati chii? Dzidziso yandakawana munomu ndeyekuti panga pauchabudawo mukati menzvimbo inoyi uve uchanosiyanawo nezvinhu zvakaita saizvozvo nekuti ndozvinhu zvakakupinza mukati menzvimbo inoyi. Saka panga pauchabuda munomu chienda unosiyana nazvo. Saka iye zvinezvi pawakapinda wakazosungwa sei? Masungirwo andakaitwa inini ndakabatirwa Karoi. Ndokwandakabatirwa. Pawakaona zvaitika uko ndobva warova tachi? Ndofunga pazvakaitika ndakatosvika ndikasunga mombe dzangu pamba. Pandakazodzoka ndopa ndakazowana vanhu vakatoungana. Ndopa ndakangosvika pamba ndobva ndapinda mubedroom mangu ndokubva ndaburitsa hembe dzangu nepawindo. Ndaburitsa hembe dzangu nepawindo ndokubva ndabuda panze ndobva ndabereka secho rangu ndokubva ndabuda padeni. Saka ndakazobatirwa muKaroi. Alright. Wangaona tona kuti nyaya iyi yato alright wabatwa bye. Bongoti bati pandakabatwa ndopandakabva ndatongonopindawo mujeri. Uchipuhwa iwewe uchinzi wapuhwa 5 years. Wakanzwa sei? Pandakapuhwa 5 years inini zvandandakatarisira ndakatoona sezvinhu zvazviri nani nekuti asizvo zvinhu zvandandakatarisira. Ndandakatotarisirawo makore atotangirawo kuma10 zvichikwira pandakabva ndanopuhwa 5 years mukoti. Saka zvinhu zvandakatongo sei wakapuhwa 5? Ipapo manje ndopa ndisingazivi kuti seiwo vakanipawo 5 years. Isinyaya kuti young offender? Ndisingazivi wangu ipapo nekuti ndozvinhu zvakaitika. Asi iye zvinhu wakuzviona sezvinhu zvakanaka here zvakaitika ipapo? Zvekupuhwa 5 years kwandakaita? Aiwa, zvekuita bonde nemwana ari pasi pezera rinotendera muZimbabwe. Zvinhu zvakaipisisa. Ndotozviona sezvinhu zvakaipisisa singaiti. Zvinhu zvakaipisisa. Alright. Saka kuvabereki nemusikana iye vavo unoti chii? Chakupa mukana paSly Media wekuti dai wanga uchiona kuti uine face to face navo ungavati chii? Vabereki vemusikana ndiri face to face navo
kana ndakavatarisa ndinge ndakutonokumbira ruregerero semunhu akatadza semunhu akavatadzira saka ndine ndava munhu akutonokumbira ruregerero. Handiti. And then kuhama dzako iwewe nevabereki vako amai nababa unotiwo chii kwavari? 1 wakaramba chikoro, 2 wapane mhosva iripo, saka unoti chii kwavari? Ndinenge ndichitonokumbira ruregerero ndakavatadzira futi. Kunenge kuchitongori kutonokumbira ruregerero. Pafamily week pane akauya kuzokuona here? Asofa hapana. Hapana. Kubva pawakauya muprison pane ari kuuya kuzokuona here? Akuuya vanouya. Vanouya naye? Aiwa, akuuya vanouya. Vanouya handiti. Alright. Takatarisa nekosi yako wabva wada kutaura nyaya yekuti unozoda kuzozviita kana uchinge wabuda. Panyaya yechikoro apa wazoti chii panyaya yekupedzisa form 4? Panyaya yekupedzisa form 4 ndikaona zvikwanisiro zvakakwana ndinonyora. Handiti. Then pawelding up ndezvipi zvinhu zvaunotarisira kuti kana uchinge wapedza uda kuzoita uye unoda kusvika papi palevel yemakosi acho ari kupuhwa panapa pawawa prison? Alright. Ndingati pawelding ndakatarisira kuti pangave pandichabuda munomu ndiwanikwe nekunoita zvizhinji zvandendadzidzawo mukati menzvimbo ipi inoyi zvinenge zvichitiwa zvatete tichiitawo muwelding ndiwanikwewo nekunozvidii nekunozviita. Saka chinhu chandichidawo ipapo apo ndikawanirawo zvekushandisa zvatete tichishandisa ndikazviwanirawo ndogonawo kudii kuenderera mberi nebasa. Alright. Musikana uyu makama nemakore mangani muchidanana kana kuti nguva yakadii muchidanana? Musikana ndakatanga kudanana naye muna April. Mhosva ikazoparika muna September. Alright. Chidzidzo chaipo iye zvinezvi muupenyu takanangana nebasa rauri kudzidza iri, sei vanokudzidzisa yava vachitaura nezvekuti zvichakubatsira muupenyu? Maonero ako iwewe? Maonero angu inini nekuti vanenge vachitiudza kuti zvichatibatsira muupenyu ka uyezve ivo ka vanhu vachona vari kutidzidzisa ka vari kuzvidii vari kuzviitawo. Saka tichiona sekuti ndozvavari kubudirirawo nazvo. Atoo marole model. Ndizvo zvatichiona zvinenge zvichitibatsirawo ipapo. Handiti. Pane zvimwe here zvimwe zvauri kudzidza kunze kwewelding? Sofa hapana. Sofa hapana. Saka mashoko ako iwewe kunana sekuru vari kukubatsirai nekukupai dzidziso dzechikoro idzi ndeyekuti chii? Mashoko angu inini andingangosiyawo kwavari ndeyekuti ngavarambe vakashinga kutidzidzisa. Ngavarambe vakashingawo kutidzidzisa. Alright. Aiwa, tinotenda. Pane here zvimwe zvaungade kunge uchitaura kazhinji kacho ndowanzoti zvausati wataura mukati meupenyu hwako asi zvaune shungu nazvo kuti dai ndawana mukana wekungotaurawo kana kumhuri yeZimbabwe sokungoti ini ndiri pano, inini tanyaradzwa, ndiri pahwawa, ndoda kuti muzive kunze uku ndezvekuti. Inini chinhu chandingangotaurawo chinhu chidiki-diki. Chinhu chidiki-diki chandingangotaura ndechekuti vari mukati menzvimbo yeZimbabwe ngavasiyane nechinhu chinonzi madrugs. Ndochinhu chandingangotaurawo ngavasiyane nacho ndokuti ndozvinhu zvizhinji zviri kupinzawo vamwe mukati menzvimbo inoyi. Ndo chidiki-diki chandingangotaura chekuti madrugs ngavasiyane nawo. Hanzi anoita sei madrugs? Madrugs zvinoitika pamadrugs paipa vanoti iwewe kana ukashayiwa mari yekunotenga madrugs zvimwe zvacho ndo zvinopa kuti iwewe ugonowana wakunobira vanhu kuti uwane mari yekunotenga madrugs ainoti unenge usawana mari yekumatenga. Ndo zvinoitika. Tiwewe unenge wakunowanikwa nekunoba wakunodii unenge usisina mari yemadrugs wakunoba kuti utsvake mari yemadrugs. Kuba kwakashata? Kuba chinhu chakaipisisa ndo dzimwe mhosva futi dzevamwe vari muno. Saka ndo zvinhu zvandingotaurawo. Handiti. Tinoda kuti tinzwewo mashoko ako kune vamwe vezera rako iwewe. Takanangana nenyaya dzekudanana munhu asati ane kana pfuma yekuti aroore musikana iwewe kana kuti uende pabonde nemwana wevanhu ari pasi pemakore asingatenderwi. Iwewe waziva wadzidza taakushandisa iwewe semuenzaniso kuti musazoita satanyaradzwa. So far inini ndine 18 years dzekuberekwa. Ndine 18 years dzekuberekwa. Ndingangotaura muchidimbu nchiti kune vesewo vagere mukati menzvimbo yeruwaniko
ngavasiyane nekudanana nevasikana vasati vasvitsa 18 years nekuti ndo mhosva dzimwe dzevazhinji vagere mukati menzvimbo ino ngavasiyane nekudanana nevana vasati vasvitsa 18 years ndo zvandingangotaura nekuti ndo vakutisungisa vamwe vacho vanenge vasina kupara mhosva but vanenge vachisungirwa ma-under age. Right. Aiwa tiri ane nzeve dzekunzwa ari kunzwa zvichibva kuna Tanyaradzwa ane 18 years. Wato uteta sana sekuru wakudzidzisawo. Zvowanikwa. Mashoko ako ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira kuna sekuru vanokuchengetai nevabereki vako ivo. Inini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuda kungotenda nekuti ngavarambewo vakashinga pane zvese zvatingadai kuita, ngavarambe vakashinga vasatirasa. Vasakurase. Tanyaradzwa anotaura iye kuti musatirase. Vana sekuru vese vari mumaprison vari kubatsira nekudzidzisa vana ava kuti vave neupenyu hwakanaka neramangwana rakanaka, zvikuru sei pamakosa avari kudzidza avari kunge vachidzidziswa. Avakauya vasingagoni muno muprison tiri pawawa. Tine young offender ane makore 18 achidzidzisawo kuti uregera kubata mwana wevanhu usati wamuunganidzira mari kana kuti newo upenyu hwako usati waita sei wagadzirika, uye vana vasati vasvika pamazera ekuti vaende pabonde sekutenderwa kunotaurwa pamutemo muno muZimbabwe wokuti aiwa vanhu ngavazoenda pabonde vave pamazero anotenderwa. Uye ataura nyaya yemadrugs kuti siyanai nawo nokuti anokukonzera kuti uzopedzisira wakuba uchida unotenga madrugs iwayo, watengesa zvinhu zvevanhu zvaunenge watora usina kukumbira. Iye zvinezvi chandingangokuzivisai ndechekuti tiri kupfuurira mberi nekukampena kuti pano paSly Media TV tisvike pa500,000 pamasubscribers. Izvo tapa 300,000 Champions League. Tisu the biggest online news channel muno muZimbabwe. Asi hatisati tasvika patinofanira kuchisvika. Tinopasvika kana muchishare maprograms ese atinoita pano paSly Media TV. Chipawo kutendawo zvakare veZimbabwe Prisons and Correctional Services vanotipa mukana wekuti titaure nevakomana vakaita fanakisana Tanyaradzwa, tichinzwawo nyaya dzavo uyewo vachidzidzisawo vamwe vakasara kunze uku kuti zvatakaita isusu chiregai kupfuura nemazviri nekuti munozopinda muna taisireva. Zita ndozovesa tapfumane simbi yebasa. Ndina Tarumbidzwa Rudhenya tiri kuno kuwawa Prisons tachitaura neyoung offender. Mazvita.